Mawe zvandiri kuda kutaurirai vanhimi. Mukomana uyu handisi kuda zvekudotaura naye. Ngaadonyarare zvake mawa. Momzi musade kuda kundidhipisa sina kana basa rese manzwaka. Ndo chiko chakadaro chinenge ngozi ichocho, ye? Iwe Chikombera, nyarara wanzwaka. Handiri kuona here kuti ndiri kuedza kudzikamisa situation panapa. Chiko naye wakomana? Kulemani momzi aitomborina kana nyaya maiziya here kulemani. Shut up Chikombera wawa. Ndauya pano ndisati ndaenda kumapurisa nekuti ndozivana nasekuru vako ava chete. Pasina izvozvo waiona bataliyoni yese yemasoja ichisvika pano kuhokutora iwe wakapusa stereki. Vakomanaka, ndoita sei kwenini? Imiwo amai mimi, madikwedza kakutsanangura zvaitika zvachoka. Ndoona kuti ndingakwanise kukubatsirewo neka. Manje imi macho mukapopota iyewo popota. Mune mauda kuti ndinzwe zvipi manje? Ngada ndipe mari yangu chete ndiende ini. Handina kuya kuzoswera paneni mawa. Mari ndingakunyepera migration manzwe here. Handina kana sendi randinokupai mazvinzwaka. Handidzosere marasha kuhwangeni kana muchinge mazogara migration. Asi nemiwo futi ambuya manga mapindwawo neiko naye kupawo munhu akaita sachikumbira mari. Asi nyatsotsanangurai. Chii chakambonyatsoitika? Zvenyu baba Bridge Miami. Chikombera aka. Yese muri kuita seko migration. Safe boy here makawin here pamadhiri enyu aya. Ndiri right Chikombera uri seivo iwe. Bo zvekuti mahwani zvino hazvina kana kutombomira mushe. Timu yakabayiwa apa. Watanga kaChikombera. Ndodozviziva kuti ukangodosvika pano chinhu chaunodotanga kubvunza ipoloni kana magaka mambishi kana iyo gurashi yausingagone nayo. Manje nhasi handidorina gurashi wadoita munyama wodotarisa mupotomo pamwe ndadosiya mutakura utore udle. Imi momzi mimika akudzai kuti ndine nzara ndiyani kwandabva kokwako tatorowa gochi nemagaizi maiziya. Tatodya hedu soseji yekomagumbo apo maiketaka. Saka handitomborina kana moyo nekachikafu kenyaka ini. Yowe, saka unodei? Unoda chimbadzo chemarika. Manje handina mari ini Chikombera. Ndaita mistake pandanotera petro. Nanga ndida ye$7. Manje yabva yatera $70 yese. Handina mari ini. Saka pakaipa kandanga ndakutotsvaga zvangu vari serious ka. Nekuti munhu akaita semiso handina mabatsiriro andingamuite maiziya. Muri kuziva here kuti ndimi munhu wandatanga kufunga kapandapinda machena maiziya. Ndikati handingaita sei handingatange kudistributa masini manyama ndisina kuudza chimhomzi chepamaarea pangu maiziya ka. Zvino kana makudaiso handizive kuti ndokubatsirai sei ka inini. Machena ego Chikombera watanga ka. Zviri kupikwa namigration ndatongoti zvangu ndichibva paSerodhazi apo kunorova dhunanga rangu maiziya ka. Ipapo manje ndobva papaitika mahwani acho ese maiziya. Pakaipa migration. Chichadoitika. Kudai nekudai migration ka. Ndichingofamba zvangu pakatara kari pazasi apo maiziya ka. Kwabva kwapfuura mazigonyeti kanga achinopisana mutara imomo maiziya. Migration anorovana ka, rimwe racho ranga rakatakura mombe rimwe rakatakura grocery. Ipapo manje ndaona maporona ndikaona zvimasaladi ka. Nemukaka wakaita kukurerera kunge madziwa yamunoti chizviye. Uchidoreva macondensed milk here. Exactly ka. Ndizvozvo chaizvo migration ka. Chinzwai munzwe mombe idzo dzaita mapisi maiziya. Tichiri ipapo kamigration ka. Kwabva kwapfuura futi rimwe karichisingopinda mune anga arovana yaya hairoro ndorazovhura hombe manje. Fertilizer yabvajuka yakanozara mutara maiziya. Saka wadonhonga here nhaya dzanzi yangu Chikombera? Unaika kunhonga futi kudhara iko kumigration kwazongobudikira karimwe traki ranga richibva nepaJozi apa rakatakura smart zvekudaro maiziya. Ranga richinzi ndire marana chichi ndobva rangoswovira futi pamusoro pewayo maiziya. Ipapo ndopatazoonerera manje. Maboyfriend Jean aya, maAir Force Nike aya, aiwa hanga akazara asingaite magogo enyamunendesa kuchechi aya. Mbatya dzanagration futi dzanga dzakazara asingaiteki. Aiwa handisati ndamboona mashure akadaro ini. Yowe Chikombera, saka wadodiniko kudondifonerawo nhaiwe ndau yawo? Wadonhongawo here saka? Ndanhongawo here. Momzi inomboyatsofunga sei kwe. Ingawani ndiri kutaura wani kuti ndindatanga kusvika pasipoti ka. Ndindatezenge ndakuita zvekugwera vanhu kandakumuti watora zvakawanda chimbomira pasaidi ka. Muri kuona inini rumu yangu yayaka ndiyo yatozoita jerasi zvayo. Yazokasika zvayo kuzara ka. Dai zvisiri izvozvo ka. Dai kutaura kunoku ndichitoloda so. Yowe, inga Mwari variko nhaimi. Unoziva here Chikombera kuti ndadova newiki rese ndichidofonerwa nana amai kumusha uko. Hanzi mvura yakaturuka saka vari kuda fertilizer. Apa ndanga ndisidorina mari. Wadondibvira nepiko nhaye Chikombera? Ko hembe manga musinawo dzinodokwanyiwa nana Gretchen here? Maboyfriend Jean ndina anosvika 600 ka.
but paari ese 400 achona isaizi yanagration saka amaimi mawanirwa nyasha imi. Saka ngatidoitei dhiri kana iwe Chikombera. Dhirirei kwanditi manga matera 70 US yenyere. Saka inapa ndiri kutongofunga zvangu kuvhura shop yakanzi Chikombera Girls Boutique and Feed maiziya, because pane rimwe kagonyeti futi kaera ngandakatakura chikafu chemadhata maiziya, cheche chamunoti grow chichichachiya nefinish what. Akumanaka zvino hazvina kana kutombomira mushezvi. Aiwa kani hadzanzi yangu, mira kani uwe, ndine kamari kandanga ndachengeterawo hembe dzevana dzeKrismasi. Saka ukuda mari, toona kuti tingaite sei. Nyama wadonayo here padambuka mombe dzachona? Kana iri nyama ndatotakura inokwana mabhuru 4 chaiyoka. Imi chingotaura ichete kuti muri kuda chii, kana iri mari kamungotaura kuti haiwa ndine yakati maiziya. Kongwere inyerere kasisteni musanyanya kutya stereki. Okay Chikombera, ndine 250 USD. Udoende udoona kuti ngadondiitira zvakadaita sei. Apa madzoka maita munhu wokuziya migration. Maiziya, apa kamari kenyu futi kasiki mani kandee ndisingade zvangu. Okeka, chindipai zvangu ka. Asi maboyfriend jini kandienda kutongokupai zvangu sembasera maiziya ka. Munopa zvangu vazukuru vangu kavochena zvavo Krismasi handiti yasvika ka. Ipapa pakapa ndakutonotenga hangu dhata nekamari kamandipa ka. Ndirakuona hangu 250 mavhidhiyo ka. Ndanga ndakaona hangu 150 ndiwo ndakaona chete, saka kwasara 250. Mavhidhiyo eizve. Amaiburitsai mari timu yakabayiwa maiziya, hatina zuva rese panapo. Kubva musi wezvenyu madzibaba kusvika nanhasi uno, handina kutobvira ndadovona rushoka rwaChikombera uyu. Ndipowo 250 yangu Chikombera. Inga zvakaoma. Regai tidaisoka. Mirei kandifonere mapurisa acho ka. Aiwa, handingachengeti mbavha inini. Ngaavharirwe. Mahwani zvaendwa izvi. But hapana risiri jeri ka. Nekuti Zimbabwe yacho yatogara riri jeri nakudhara maiziya, saka ndisunge zvangu ndiendeini. Mukutaseko ma-elders, ndinoni oshazo kwakatsukunya bosi Mabude. Guys, thanks for your continued support. Tokokumbira guys murambe muchitsigira. Turi kusubscribe kuYouTube channel yedu. Ukangobaya button rakani chete, unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors Mezia, Komagumbo Butchery, and Ayuglenora Ape Specimen Shops. Munotenga Komagumbo guys. Mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama Komagumbo nango msiri Zimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbirisawo guys, mujoin membership pa YouTube channel yedu. Munokwanisa join membership yedu for as little as $4 per month. Ndatu mune masupporta isusu APSTV Entertainment zvokutodaro. Chasinge chigadzira ma special videos anoonekwa nemembers yedu kuYouTube jet, kuFacebook. Tokumbirisawo guys, please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo. Yesaya makaipa timu rangu. Nea mana.